wakazviita. Amatoenda kuchechi. Avachaji kirozi yepi zeno mudareko. Kirozi yepi ndazonzwa voice nekuimba ndikati. Sanzani junior garisika maniwe. Junior wacho here. Sanzani junior. Mama enda naye kumasowe. Aiwa, chandi garira apa anda kusvika pamba. Oh. Chandiona ndodzoka chikatotevera. Risei? Risei? Umeenda kushandirwa ini. Umeenda kushandirwa? Kufanira kushandirwa here. Kai navanhu zvoda kuti upote wochinda unoshandirwa kana kuti kune mhepo. Mhepo ye ine zvaurizvo ndisenzene usangodaidza mhepo nepasida mhepo ye. Mhepo yasekuru inonditevera. Sekuru vane mhepo ye iva vai. Vane mhepo sekuru yekusaroora vaya. Amoneti vana mukadzi nandamurume hanakana ngokana kana hwana anongondimisa murodhi kai mhepo yasekuru inonditevera. Senzene. Mhepo yasekuru nhamukai. Wakazvinzwa kuti iwe wanofarira here iwe wachikuchengeta naiwe senzene. Chero kasazvifarira hangenawo zvaendakakudziwa inoti kai ndofana mbonoshandirwa ndingada kuwa mvura yangu ndigeze muteuro wangu ndichitaura zvandoda. Nditaura kuti mhepo yasekuru ndiregedze. Uchakonana nasekuru wako manje senzene nenyaya yekuti hanzi mhepo yasekuru. Sekuru wako kusada kuroora kuye. Uchatoda zvawo. Ndozvizviki zvinoenda nechihwa changu ndonopuwa chimuteuro chechihwa changu. Nembwa yauda kutirwa muteuro. Choteverwa nemhepo yasekuru ichi ndikatonyura zvangu. Tata munyama $20 yandakatenga. Chikaita chihwa mupengo $20 yangu ndakarasha. Achite chihwa mupengo chidai. Chikabakwa nemhepo yasekuru here. Chite chihwa mupengo. Aiwa. Ndakachinja zvizi patodzokera zvikinouya madzibaba acho anogona singaiti. Ndovani madzibaba Johani. Ndinoti ndipewo chimuteuro chechihwa changu. Aiwa, siyana nembwa. Ndinopota ndichibhabhatidza. Aiwa. Mbwa inopiwa muteuro wekuti irume vanhu kwete kuti hanzi inoteerwa nemhepo. Inopiwa muteuro wekuti irume mbavha dzinouya usiku kwete zvokuti hanzi izvozvoteverwa nemhepo yasekuru. Hachina kana mhepo idzi. Ane mhepo vaya. Totoenda kumasowo chezvinotogara enda kumasowo. Nezimvura yangu ndapuwa ndikaikwayo unondogeza uchitaura zvaunoda. Saka zvinotoita here izvozvo? Zvoita vanogona sikaiti vanhu baba Johani. Togara indako kezvino zuva nezuva. Ingazvenyi chatouyawo ikoko. Asi zvembwa izvi haina basa iyi. Enda togara navasowo indoshandirwa kezvineni. Sakanaka senzeni kana uzoenda zvondonouya kuti udzewo tigoende tose. Gaburona ndieresa. Gaburona.